Pane pakataurwa naJobho matambudziko paangauya akawanda, kana kuti gainditi izvona kunamata kunongo smooth ndo kwekucho kunyepa ikoko, kudzika Yes. nokukwira nokudzika nokukwira ndo kunamata kwachona. Ukaona kwangoita bedzi smooth itombocheka futi utakidze kuti ndakatanga sei. Saka murume anonzi Yes. Jobho awandiwa nematambudziko, angadai akatoita BP kana kuti angadai akatoita depression, but haana. Mukadzi wake ndo paakatomuti babaka, dai matuka Mwari madii mafa. Nokuti mukadzi ndo chinhu chiri padhuze dhuze nemunhu, asi akatomuti tukai Mwari wenyu zvenyu mudi mufe nokuti matambudziko awandisa aya. Iye ndobva apindura zvikanzi, uri mukadzi benzi iwewe, unongoda zvakanaka chete, kuzvakaipa zvinoenda kuna ani? Saka ndizvo ndingoda kuedza kuti munhu nemunhu usazoti kana wauya kuna Mwari, wauya unonzi mutambarakedi amene, watouya kuhondo. Tikaverenga